Dokai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochigumi mwedzi uno waChiwabvu. Tiri kutanda nokunyepai kuti wamunangarwa nehurumende yavo wagotenga zvikopokopo zvinoita 10. Zvikopokopo zvikwai zvatengiwa makutukutu mari chaiwo zviri kuita kuhwadza. Ipapa wamwe wagoburika wari kuti chikopokopo chibodzi chatengiwa mamiliyoni 2 nochidimbu. Wamwe wagoti kwai zvese zviri 10 zvasengezesiwa mari inosvika mamiliyoni 300 chaiwo. Pariba ari kuziva chokwadi nomanyepo. Kwai zvikopokopo zvivi zvatengiwa kuRussia apa zvareta kuuya kotambidziwa munangarwa chaiwo wegani. Rekai tione kuti zvinenge zvidini. Kwai zvimwe zvacho zvichaendesiwa kumapurisa, zvimwe kumasoja, zvimwe zvinenge zvichiseenzesiwa kune vanhu vanoremekedziwa vanenge vaita urendo kunyika. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Wamunangarwa nyasi ndipo wazoburitsa gwaro mubepanhau rohurumende roGovernment Gazette wakareketa kuti zviya zvokuti zvinotengiwa zvinofana kuikiwa zvabisiwa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichienda nokupi, nokuti panga pari becherewa mwongo watoita mutsepwede yawo wakaivika wachitemba kuti zvakaikiwa. Rekai tigoringa tinonga tichindokunyepai. Bepanhau reHerald nyasi raburika rikureketa namavara makuru kuti Faidzai Mahere agonyepa kuti mamiriro nyaya dzekodzero dzevanhu munyika aribe kuita tusvinu. Vanhu vangu vari kuita kureketa wakomana. Paribe munhu areketa zvisvinu zviri kureketa zvibodzi zvono zvareketiwa noHerald. Vanhu vese vandoramba vari kureketa zviri pachena kuti imi muri kutiita mapenzi chere. Tese ndio zvatiri kutoziva zviri kuitika munyika. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nokupi, nokutoti Faidzai Mahere agotoreketa kuti wamunangarwa nehurumende yavo kabanga kutopfuura hurumende yavo Mugabe nokuipai kwainge yakaita ikweyo. Pakaita kuoma kunokonawa kunzi wapfuura waMugabe iwo wangu wariyo wobva watoona kuti paribe chisvinu. Rekai tirambe takaringa. Bato roCCC nawachamisa ragoreketa iro kuti izvezvi rakutoda kutoti kuburitsiwe gwaro rowavhoti richaseenzesiwa pasarudzo rogoferefetiwa, rogozumuniwa, rogopepetiwa kuoneka kuti rakambomira sei. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nokupi. Wamwe wandoramba wachindoti ko rikareka kugoburika muchaita sei nokudii. Wachamisa wari becha wari kureketa apa kuti muchazoita sei. Wakareketa kare kuti kwai tinoreketa zvokuti ZANU-PF igare yaziva zvatinoda kuronga. Tinondoita kuti izondoona taburika no zvatinenge tichirongazvo. Rekai tirambe takaringa. Iyi ichafadza vazhinji. Kwai bazi rozvofundo yevapwere, Ministry of Education pachirungu, ragoreketa iro kuti sondo riri kuuya zuva rochi23 kusvikira zuva rochi24 23 to 24 May. Kwai vanhu vanenge kufanira kuenda kuzvikoro zvovapwere wavo vonoita akatomuka nyaya ikweyo maererano nomakara. Kwai gwendai murekete nyaya dzomakaradzi kundoreka muchindoreketa kwese kwese. Ipo paisiwa manji musangano yokuti vanhu vese vakone kuenda koreketa nezvemakara kuti zviite zvakanaka. Zvamuri kudazvo ndo zvinofanira kuti zviitike. Idi gorekai kutaike vanhu mukanayo. Tafara kuti kureketa kwakaita vanhu kuti zvida kuitiwa naJacob Mudenda zvakanyangara zvokureka kugoferefeta nyaya dzogold mafia. Izvezvi zvatoita zvakanaka. Azobvuma manji kuti kuite zvokuferefetiwa nyaya dzogold mafia tikuramba tichizvitenda izvozvi. Ndo zvisvinu ndo zvinofanira kuti zviitike. Rekai tirambe takaisa dziso kuti vanenge vachizozviita sei. Kufinhiwa kuri kuita novanhu kureketa kuno kwaita vanhu vokugokwe kwatoita waita kudichiwa chaiko. Kureketa kuno watooneka mumavhidhiyo wari kubenhuka kubva kumuzinda unotengiwa donje ikweyo, wachitobenhuka nodonje ravo riripo pangoro dzavo. Wari kubenhuka kutengesa nokutoti wari kuhwadziwa nonyaya dzokusabhadharwa kwomari pabodzi pono kuti dzinenge tengiwadzo dziri kubva dzaita kugaritsa pokare mitengo yacho kwai kuita kubatirira chaiko hurumende iyi.
rekai tione kuti vachavaita sei. Asi izvozvi zvinoratidza kuti simba ramuwanhu manje, wanhu wese waakuziva. Rekai tione kuti ipapa iwo avavo waramba kutengesa donje wavo panguva yesarudzo wachazonzi waita sei. Wanenge wachizokamanisiwa chirei kana kuti zvinenge zvidini. Asi izvi ndo zviri kuratidza kuti vanhu vadichiwa vachazvidaba izvozvi. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tinenge tichindokunyepai isusu. Magetsi wari kutenga magetsi kubva nozuro, magetsi akwira ka. Izvezvi wanhu kwai magetsi 50 akuita churu chibodzi no520 1520 mari yomunyika. Magetsi 100 ari kuita zviuru 4 no580 4508 pachirungu. Magetsi 200 ari kuita zviuru 15 no220 15290 pachirungu. Magetsi 400 ari kuita zviuru 47 no150 48,150 pachirungu. Hayi zvakuita kuhwadza. Asi ukairinga manje mari nomutengo pamusika usiri hurumende, aiwa magetsi omunyika medu kupuwa mahara, kupuwa mahara chaiko. Nokutoti ipapa 50 yaunenge uchiyatenga dhora, kuSouth Africa 50 kutoda kutobata madhora 200 chaiwo kuti uyatenge. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvienda nokupi. Dande mutandero wekokeshi kureketa kuno kwairi kuvhiringa vanhu pokare iri kuramba kusenza noZim switch. Wende hunoka kana iyo kambani yoeconet noecokeshi zvikareka ugobhuroka. Iwa heno kuti wachabhuroka chere zvokutogara nokugara. Nokutoti zvavari kuita vanhu zvizvi aiwa zvisvinumba. Pari kundoda basi munhu mubodzi, kambani ibodzi inondoya kwawapidigura wachibva waita kuwagwisa chaiko, ndo zvavakutodikana ipapa. Rekai tione kuti wamwe wamakambani wakaita sana Old Mutual naiwo ana Inbucks wachaita zvokudini. Tinoramba takandoringa tichindokunyepai. Kambani yoInvictus yati yatanda manje kuita nhadziriro dzokuti waende koboora rimwe zimugodhi rokuti waringe kuti wachagoboya chere iyo mapfuta ooiri kana kuti mweya wogasi. Rekai tirambe takaringa kuti wanenge wachizviita sei. Bhangi ronyika ipapa rapinziwa mushishi. Mumwe mukuru woimwe kambani yokuBritain atoita kuuya munyika kuti aerekete nawo katombo kanyai kwainda nemakore 12 ndiribe kupuwa mangoda yangu. Izvezvi zvaakutohwadza. Rekai tione kuti zvinopedziwa sei nyaya iyi. Tinoramba takaringa kwainenge ichienda tichizokunyepai. Makambani anochera chicheriwa choplatinum wendo huno vari kuita kusekerera wakanota. Kwai izvezvi zviplatinum iyi yakutokwira mutengo nokutoti iri kusaika pasi rese ishoma, iri kubuditsiwa gore rino inenge itori shoma. Ndikati ko wakarekerei kuzviita kare kare kugara wandoita kuti iite shoma yawanobuditsayo kuitira kuti wakone kuboya mutengo yakawanda. Rekai tione kuti ino hurumende ichaboya chere mari dzomutero dzakawandawo nokuwanda kunenge kuchiita iyo mari. Tinoramba takaringa kwainenge ichienda. Nyaya yahwadza wazhinji. Mumwe airidza gitari zvinomwisa mvura anga anoseza wache Geli Rusike uya okumboita noinonzi Rusike Brothers papodzi pono Jazz Invitation kwai apfa mweya wache dai wazorora murugare. Tikaringa mutambo zuva ramangwana kwai chikwata yadha chinenge chiri kuringana noHerentals imo mugomba muNational Sports. Tinonga tichikunyepai kuti wanenge wazvitekaidza sei. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa gurukota rinoringana zvemagetsi Hosienzo Ramakopa wendo huno aiwa achachidemba icho akapindirapo. Rekai tione kuti zvinenge zviri sei. Munhu wese paribe ari kumufarira apa. Escom yagoreketa kuti wendo huno magetsi tichatoita kudzima chaiko chaiko kunge kuZimbabwe. Ndipo munotoona kuti paita kunyangariwa zvakuita kuchinjana manje. Mhepo iyaika inenge yasvika muSouth Africa zvinoukasha zvinoukari chaizvo. Rekai tione kuti inenge ichiita sei. Imo muSouth Africa kwai kutengesiwako zvikamu 50 chibodzi zvokambani yoSAA kuTakatso Consulting. Kwai izvezvi kwaendesiwa kudare rinoringa nozvokutengesiwa kwezvinhu. Rekai tione kuti inenge ichipedziwa sei nyaya yacho.
nyika yoRusutu kwaiyagoisa gumbiri pokare mpfigwa wayaisa izvezvi uri kutoenda kuhwadza kwai wagotoreketa kuti munhu wese anofanira kunga amumba munguva dzousiku zvinoenda zvakadando kusvikira heno pariba ari kuziva nekuti kwai kuna kadzitape agogwarashiwa wakomana pakaita kunyangariwa kanyika kaka kanoita kunge heno kanoita kuramba kachindovhazhaira unosaya kuziva kuti kohoko naizviita kudando. Nyika yoKenya kwaiyamisa basa vanhu vanoita 20 nonyaya yekuti wakabvumira kuti shuka yapera basa kuexpire pachirungu iri matani churu chibodzi ibuditsiwe kutengesewa vanhu. Vakomana mudiro mari wakaita kudari kana muri kumouraya vanhu muchipa vanhu zvirwere moti munenge muchiitei. Wakomana izvi zvakaita kunyangariwa izvi. Dai watoita kuwasunga chaiko wachiwakanda mujere. Izvi zvinoba izvi rekai tione kuti vanoipedza sei nyaya yacho. Nyika yoGhana kwairi kuboya mamwe mabhirioni 3 omari kubva kuIMF. Wabedu zvavo zviri nyore zvedu unotoiboya waita kupfidza chaiko. Rekai tione kuti vanoisenzesa zvinomusoro chere pokare kuti wachazokona chere kuibenhutsa nokuti chikwereti rekai tirambe takaringa. Nyika yoCanada yagoburika iri kureketa kuti kwai mapwapwa ari kureketeka nevanhu vokuKenya kusanganisira gurukota rinoringana zvousahwira nodzimwe nyika kwai ragoreketa iro kuti vanhu vokuKenya makuno kune ano vanenge vakubvumidziwa kuenda kosenza nokugara kunyika yoCanada. Canada yabva yaburika iri kati mukuita pwito mhanduwe mukuita pwito heno kuti unonyarira pai uri gurukota wakomana munyepere wakadari aiwa ndazvitadza ini. Rekai tione kuti zvinenge zviita sei. Tiri kuti makorokotoka kuchikwata choManchester City nozuro chaita kuita kugogodza kagogoderako iko kakotokotoko nhabvu yoChampions League Madrid aiwa kakaratidzwa hwendo huno kuti wachepa iwe kwairango zulu rakapinda nyoka. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipedziwa sei pavanosangana nochemberedzo kumaTariana tiri papo mabuja. Aiwa togumira pano kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.